Ya, pane message yandaka post about ndichiti tinoshuwira kuti mai madungwe vapiwe prophetess madungwe vapiwe a donation by say wicknell chivhayo naka uya ku inbox akati zvazodii zvazoaiwazve mari ndeyasei hamuvaudziri zvekuitira say wicknell chivhayo vakangodecida kuti aligara kuti mboblesawo prophetess madungwe sengoblesa kwavakaita ndi vakablesawo even the wife of fandani kwawa prophet madungwe ndiye angasarire muchirongo aiwazve hatototi saka vanhu regai kudzira sei zvekuita kuti chichi mari hadzisi dzenyu mari ndidza sei tinotenda mwari vakatipa sei vedu aiwe tina sei vedu sei wicknell chivhayo vatakapiwa namwari isusu vanotiitirawo zvatinoshuvira vanozadzikisa zvishuviro zvevanhu vazhinji kune vanhu vazhinji vayambudzwa nasei chivhayo saka tinoti mwari ngavaitire zvakanaka saka tinoti sei aiwa tinotenda nemudziyo wamakatipa zvedwa kwayo aiwa makagona makatigonera chaiko chaiko ndokunonzi kugona kako aiwa hatina mashoko ekutenda but tinoti futi mukadzoka futi dzokorore nesimba mukapama futi kuchichikuida ndii makati akwaya imwe mukati even imwe mukati even akwaya imwe futi yobva yati ndiya prophetess dzokorore nesimba zve saka takavapiwa sei vedu sei wicknell chivhayo vatakapiwa namwari gore ra2024 igore rezvimwe saka tinotenda namwari tinotenda mwari with the gift he has given us sei wicknell chivhayo aiwa tinodada navo we are proud with the sei wicknell chivhayo aiwa chibaba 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 isti aiwa vanhu vakuru vanofanira kupiwa sando dzavo saka chishuvirovo chedu but the decision lies with the sei wicknell chivhayo kuti vanoda here kana kuti vachablesa but we respect any decision he gives saka vanhu nyararai kuti zvenyu zvokuda kutaura kuti vazodaiwa seka vachida vanotipa asi kana vati aiwa ndizvozvo futi we receive anything but I hope kuti sei vachatinzwisisa futi vakablesa futi second person muchurch medu thank you all.